Muri Zimbabwe uchangotanga kuona this video ndinokumbura unyore mucomment section kuna Rais Kuguna kuti rest in peace. Zorora murugare Rais Kuguna, Mwari vatana ruva ravo. Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara uchina on the notification bell. Hazvibhadhariswi amai yangu, izvi zvinoitwa mahara kuti iwe uzowanawo maupdates munguva inotevera. Nyaya yandainozvo muzvaranasi nyaya ya Rais Kuguna. Rais Kuguna anga achishanda ari kubato iro rinonzi Bundu Boys. Kana vazhinji muchiziva song iyayi yekuti Simbimbindo, vazhinji I think vanoiziya. Ndo chikwata chakatsika bendi iroro yekuti Simbimbindo, iro rinonzi Bundu Boys. Rais Kuguna muimbi iye anga achiimba sungura. Rais Kuguna atisiya. Ndazorere murugare veukama ndati chemini tariro. Rais Kuguna afira kuScotland. Ndokwakafira Rais Kuguna. Ndokumburoo tinyore mucomment section rest in peace nekusama likes for this video. Mushamarari wedu atisiya iye anonzi Rais Kuguna aiimba musambo wesungura. Much love.